ndakatenda mwari vanosunungura muzuva rinonzi 22 March. Ndine kufara, asi kufara kwangu hakuzi kufara kwakazadziswa. Ndine zvinhu zviviri zviri kundishungurudza mwoyo wangu. Chekutanga ndiri kushungurudzikana nababa wangu, His Excellency the late Baba Mugen Richard Tsvangirai. Vakashayika musi wa 14 February ndichiri munzvimbo yeusungwa. Nanhasi ndinoti save kwamuri ikoko, ndiri kushungurudzikana nokuti shuviro yangu yange iri kuona muri kuState House. Shuviro yangu yange iri kuona ndiri muZimbabwe yanga ichitungamirwa nemi. But zvisinei hazvo save ndinoti kwamuri ikoko zvirurai murugare. Mwari ndiwo akatipa imimi, Mwari ndiwo akakutorai. Ndinoti chinhu changu chekutanga ndechekuti ndikwanise kuona pamakaradzikwa sanga, ndikwanise kupea my last respect kwamuri. And handina zvakawanda zvandinokwanisa kutaura. Baba, basa ramakatisiyira tiri kuriona, makazvisa mumaoko medu kuti isusu vechidiki tienderere mberi tichitungamirira. Tinokutendai sare. Chechipiri chiri kundishungurudza ndechekuti handisi kuziva kuti last mainga hama natungamirai madzokera vachasangana nei muzuva ramangwana. Apa pari kutarisirwa kuti vanhu vasungwa vechirume vanogona kubuditswa mukati menzvimbo yejeri. Ndinongokumbirawo kuna Mwari kundisunungura kwavaita nhasi, kuburikidza nekuziva kuti ina hapana chandakabata paupenyu hwaPetros Mutedza kusvikira kuti afe. Ndo zvimwe chete zvina last mainga hama natungamirai madzokera. Saka ndinongokumbirawo kuti Mwari kumbirai musununguro last mainga hama, musununguro tungamirai madzokera. Inyanya female prison kwatanga tiri haizi nzvimbo yakakodzera kuti inge ichigarwa nevanhu. Inini shuviro yangu ndeyekutoti nzvimbo yandabva iyi inge itori nzvimbo inotobva yavharwa zvachose. Ndandichifungidzira kuti muzuva rinonzi nhasi mukadzi wese anga achasunungurwa. But zvisinei, pane vakadzi vasara vakatongwa ikoko, kwete vakadzi vasara vasati vatongwa, kwete vakadzi vasara vari kupsych section. Ndinongoshuvirawo kuti vanhu vese vabve mukati menzvimbo yejeri, pamusana pekuti kujeri hakuna chikafu, hakuna pekurara pakanaka, hakuna magumbeze, hakuna matoilets akanaka. Uyezve ndinonyengetera kuti isusu sekubuda kwandaita ndakambe ndakaisa voter registration application yekuti tikwanise kuwana kodzero yekuvhota tiri mukati, but takairambirwa. Asi ndiri kuti kubuda kwandaita uku ndicharamba ndichipusha. Yeko zvino zviri kufungidzirwa kuti vanogona kubudiswa vanhu 3000, zvichireva kuti mujeri mukusara vanhu 16000. Pane vanhu 16000 vari kusara mujeri. Itori constituency yakatozvimirira yega yekuti munhu anokwanisa kutopiwa mukana wekuti aite sei akwanise kuvhota. Saka iri donzvo iri ndicharirwira zvakasimba kuti vasungwa vari mumajeri vakwanise kupiwa kodzero yavo yekusungwa, nekuti kana munhu achinge asungwa hazvirevi kuti haasisiri munhu. Ndo chinhu chekutanga. Ende ndiri kungotaura kuti kune vechidiki vari munyika yeZimbabwe, ndoda kuti munzwisise nekuziva kuti nyika inoyi hainzi ipiwe kune vanhu vakwegura sezvatakaita panguva yaRobert Mugabe. Inguva yekuti vechidiki tikwanise kuwana tichitungamirira tiri isusu, nekuti sisi tiri kusangana nemasituation akawanda. Tine mayouth about 99.9% vasiri kushanda asi vakaenda kuchikoro vakadzidza, havana mabasa, havana kuti mhuri dzavari kutanga vodzichengeta nei. Vabereki vari kutotarisira kwatiri isusu mayouth. Saka ndiri kutaura kuti paelection yatikatarisana nayo mayouth, ngatimirei, ngatizivei, ngatirei vanhu vari focused, ngatisamwendei kunovhota tichivhota noti tatengerwa doro nevanhu vari kutishandisa, chembere dziri kutishandisa dzisingazive kuti isusu tiri kudawo mabasa, isusu tinoda kuti vana vedu vararame upenyu hwavakararama ivo nguva yavakanga variwo vadiki, nekuti nguva yavanga vari vadiki maindastry anga akavhurwa. Ende vaikwanisa kuendesa vakadzi vavo kuzvipatara kana vakuda kuenda kuleba. Asi isusu nguva yatiri ino hatisi kukwanisa kurarama upenyu hwatiri kufungidzira kuti tikwanisa kutarisana nawo. Then kumusangano wedu isuwe MDCT tiri kutaura ndichiti ngatirangarirewo mayouth papotera takavipisana iyo mayouth akwanisa kusangana navachipiwa.